ndichakuramba yandakuyani asi vana vangu vatanga vaenda kumbobva kuuzwa nevana vavo ndokutora vari tuvese vakadzi vana vavo vatange vaenda kumba kwavo ndichakwanisa asi wo uchitsvaga mudzimai wakaziva here kuti ane vana vake inini vana havana kuvatora mumaoko ababa vana havaigara neni panguva yandakatanga kugara nemurume vana ndakavapa amai vangu iye ndokuchiti kuna amai pati zvinhu mugondipei vana kana ndisingachakwanise vana ndinotoka navo ndo vakabvanzira amai vangu panguva yakati hachada vana ndakamuti achinga tichidzokera kuna namama unodzosera vana mune zvakanaka kwete kuti utange nekuroora mumwe mukadzi usati wodzosera vana mune zvakanaka umene bati inini ndakunoroora mumwe mukadzi nekuti wo wakamboendesa vana vako ene ndo zvandichadoita pari zvina kugara kubhindura nemumwe mukadzi izvezvi nini ndiri kusafa nevana. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. ndakauza ndakati inini ndichakuramba yandakuyani asi vana vangu vatanga vaenda kumbobva kuuzwa nevana vavo ndokutora vari tuvese vakadzi vana vavo vatange vaenda kumba kwavo ndichakwanisa asi wo uchitsvaga mudzimai wakaziva here kuti ane vana vake waiti vana vake anozovaita vana vavo ndichakwanisa uchakwanisa saka kuti vana vo vaita sei vana baba vavo vari vanetsoka baba vavo vana vari ukamunyika mukadziongoza zvanovanaye waiziva kusaka vakuru vanezvo zvinomarara arene zvinoreva kuti chikomana chauro chakadzira ipapapo chandakiwa nomunhu pasaiti mukadzi webva wakatomudistepa nguva yaidiwa nomunhu asiri iwewe ukabva wati ndinoda kuchengeta nevana vako saka ikodzero dzako dzokuchengeta vana vabhozi wakazvipira takatarisira muno munhu asi usare dzimwe nyaya kwete dzevana vomukadzi kozi mukadzi iwewo wakamutora uchitoziva kuti ane vana dai anga asina kukuudza kuti ndine vana vangu baba kwandidza but akanditi vachazodzokera kugara kana baba wavo vachadzokera kunani baba wavo wochengeta pomuti adzimai vana vainga vachita se taurana nemurume wenyu handiti vana vachadzokera chete kuna baba wavo havari kuti kuna baba wavo aina chakwanisa kuwachengeta urapa mukadzi netiyo vana aiwa hausikuramba mukadzi unoita iwewe tiyo vana iwe kana wakachenjera chimbotanga wagara nevana uchichengeta sokuchengeta kwakwomaziva mochiita urongwa hwokuti vana vangaendesei nebaba wavo asi mugere zvakadi noti kuti mukadzi tanga waendesa vana vako tozodanana nyaya munonzi pano inonzi direct pachirungu kozonzi inonzi indirect divorce ari kuramba mukadzi akahwana shamwari kana usana mukadzi unovana handichangokudewo unovana vako enda zvopera saka unobvisa vana vake voenda kwavo ugare nomukadzi iyeyo uchitenga nyama yakanaka ichibikwa chidya haafunge vana vake here ndikubvunza iweyo haafunge vana vacho vambokura zvakai mumwe wacho naye 12 years mumwe ane 10 years
ndozana kupindana kuti haafuke zvandiri kudyezi dai vana vangu vari vachidyawo iyo yaano vana vakaita unova vana wakazonotora semuna usina vana uya asati ane mwana vane makore mangani makore mangani asati ane mwana asati mwana kubva kwauri une tunapo kusaka panicheva vanogara kavaisi vari vari unemurumoyo unekiwana nomurumoyo ava vatuzo vamakavaneka kunama saka zvatotaura vachinzwa ndi tati isusu ende unodzokera kumba kwako nomudzimai wako munogara zvakanaka muchigara pasi maita urongwa hwokuti vana vangaendesei nababa wavo kunototanga matotarisa kuti baba wacho haasi womurodheri wokungoswera zvakachindikiri nekuti uye haagone kungosiya vana vake nekuti akakuudza musi wokutanga kuti ndine vana vangu iwo ukazvida ukati vana vako iwe nevana vako mese ndokuita ise kuchengeta ndosanga vakatofuda nokuva muti wevanhu vachitochengeta akakubina izvozvo zvokuti nekuti uwo ukati vana kuchengeta iwe hakuna kuteerera zvehama dzako kaiwe nokuti ukapinza hama panyaya ikai hazvipere zvakanaka hama dzenyu dzichiti uri kudyiwa uri kudii but iwe wakaguma kumukadzi uyu ukati ndokwanisa kuchengeta nevana vako zvakangofanana nezvauda kuita izvozvo kana wazoti ndaende kumba kuvana ngavaende kumba kuona mukadzi wako vakomana vachasvokora mbono murume anenge iwewe saka vana ngavachengeteke zvakanaka inini vana havana kuvatora mumaoko ababa vana havaigara neni panguva yandakatanga kugara nemurume vana ndakavapa amai vangu iye ndokuchiti kuna amai pati zvinhu ngondipei vana kana ndisingachakwanise vana ndinodzoka navo ndo vakabvanzina amai vangu panguva yakati hachada vana ndakamuti achinga tichidzokera kuna namama unodzosera vana mune zvakanaka kwete kuti utange nekuroora mumwe mukadzi usati wadzosera vana mune zvakanaka umere bati inini ndakunoroora mumwe mukadzi nekuti wo wakamboendesa vana vako ene ndo zvandichadoita pari zvina kugara kubhindura nemumwe mukadzi izvezvi nini ndiri kusafa nevana asi vaise mudhuze nemudhuze zvavo kutonoita se vanoonana ndikudanzwa nedaiswa nguri pakati mukomana unyenga mukamuti achengete vana kuti ngaende unochengeta vana vagare zvakanaka mumwe makasisari anochengeta saka ati atiri kurovedzera zvimwe zvinhu zvisingaiti uye muudze kana tikwanisa kunosisa kuna amai vake zvipamutemo ngaasumuke sematuriro akaita unodzorera kupi kasi ndikaite kuudze marepacations aripo wakashaya $10 kuchita kwastereki ndokumwana kutatirwa basi kana vawa kasi ndinoda kuchengetwa vana vangu vari kupi vari kumba kuna amai saka zvakanaka advise kuti bona varume vakanaka kuvachengeta vari panzvimbo kuchivapa chikafu chadya vana vako ndozvikuchione vana vana mukadzi izvozvo iadvise yakanaka asi wakaenda kuvadzorera zvizive kuti mumba macho kuti pane zvimwe zvichashota mwana wavo uyo ari kuchengetedza vana vake vari kuna amai vake naamai vake futi saka pane pamba kuti kuzoomesera kutaura zvinoitika iyo ngaadzorere asi idisadvantage kunani wauriwe saka advice atarwa naavo ndoda kujustify advice atarwa navo yakanaka gara nevana yavo zvakanaka zvokuti waroora mukadzi wechipiri amai ngavachiziva uye zvichizvienzanisa nanzwa mubvunzo wako mamubvunza kuti unoenda ndinomboenda andozva kutaura saka izvozvo pane denja kuti tikunyanyotonga nyaya dzevarume kuti rwakadzi wavo mushamba nebhindura inhau yekuti vanhu vanobva vanegecha kuti imwe munhu kumbezei tsvadoro akushingirirwa ndizvozvo enzanisa zvinhu zvako zvifana ndoadvise yedu muno mudai kana wafunga kuita dzimba mbiri okumusoro kudzita chi mukuda zvipi iye mwana wangu saka iye akandita amai inini ndinokuda kuti amai avo vaendese vana vavo ini hachikwanisa kuita kuchengeta saka ndinozvitsoka mamai patava nyaya yemamuru mirai amai patava nyaya yemamuru saka munazozatara mwana wenyu kuti atimwana kuti amai vakadai vakadai hamazu
babatsiri amani nyaya iripo ndeyekuti mwana wenyu komana ndiye akaenda kuna mbuya kunokumbira vana zviri pamutemo akabva apuwa. Nawo nhasi akundika kuchengeta vana vaya. Mudzimai akati aiwa babani handei tinodzorera vana sokukumbira kwamakaita se ipapo hapana vana nyaya ngavaite saizvozvo ngavadzokere sokukumbira kwakaita kusvika pamberi pambuya vake amani ndakakumbira vana kuti mbogara novana saka ndadzoka nevana. Asi mamwe mazana atiri kumupa uyu asiri kuona ndokuti uyo mukadzi uyu ndiye muriritiri wevana vake, achakamura shoma yacho yaachamupa uyu imwe ichienda kuvana vake, nokuti hakuna mumwe munhu achaita kuti vana avararame kunze kwomunhu upi womunhu akavakwamuri akudza izvozvo ndozvakakudza imi mama yake zvamataura ndozvakakudza imi akakudza imi haisi mhosva ndokubudza kuti akakudza imi mudzimai uyu pandikamutora kandiudza ndine vana vangu saka imi mama mbuya mutupilii ini ndakati kuinga iwewe ndowakabva nevana ava kuharare navo kuya navo kuti kwavamurikuka vambokura sekona Mwane 12 years, mwane 10 years. mpondo wakura risadza ari kuwedzera madzimai achikata vana tinodhura pachiya mukadzi adhura osei madaro namai moda zvakawanda saka maadvise muri masarudzo mbiri apa kana nemuri imimimi atete kana amai venga vakapuwa nyaya chaangadhirope chiya zvanzi iwewe kuitsvagira amai ava zvekuita vagone kuchengeta vana vavo nokuti wakatora munhu ane vana vake. Amai mima muzima kapuwa last payakatanga kutongwa andidhimainzere menobatanidza vana munotaura nevana vaniki navo bosi chinoziva kuti nyaya ichipinda mukomana arapa mukadzi ati mukadzi aachada dare rakamuti zvoni ngoenda imuno amai ava vari pasera pabva wakumbira kuti ndakumbotide totaura nechi nemhuri yangu ndopayakasarira nyaya iyi kana ndisingakanganisina kukoda hamuna kukanganisa mbayoga ndonyaya ndataura panodhare nenoidhare uyo ari kunyara kuramba kuti achana mukadzi nokuti anomumwe mukadzi zvese zvokuti zvakutaura kuti vana vanga vachibva pano vaenda kwavanga vari kunyema chamutadzisa chii kuti mukadzi ari kutaura ababhore hatichitorei vana kuvatura kuna amai vangu sokutora kwawakavaita kuti amai mutoro wamuhombe vana vasikuru iyo chingochengetai ini nomukadzi wakutozopota tichingovaonawo kuti ambuya vavo vachene mwoyo funga mukadzi wangu andakumuramba tichiri kumwe aiwa ndina kuti ukuramba mukadzi vana saka vazvinzwerezva tataura tati wewe chienda kwawakatora vana vangu kuziva takurana nomudzimai wako kusvika pamberi pambuya vako ina ndikubvuma zvakutaura iwewo ungati asi vana mudzimai wandazvakonja taona ndakanyarira pachena ati ndikufa nenzara nevana mune vana unga nemudzimai wako 2 vako plus 2 saka uyuyu kana asingadi hake kuti vana ngavake vako vacho vanofanwa kufa nenzara here futi nekuti vana ava vafanwa ngavake mudhumbundo wangu iwo ndifunga chikafu chokutenga ndikasiyaotenga zvikuru uyo abvise muromo wokuti ufa nenzara nevana handingasiya vanangu vachifana nenzara chena unoita zvitaurwa vana baba unozvitarira ndikaona ofu basi ndikaona ofu hausina unoenda unominyingina kuti kunyingina ndiwe vanogona kusumuka kuti chine basa chokuti vanhu vafunze kubviswa mudhenje yekufa nenzara nokuti hauna zvinhu handizvozvo vasara vari vapenyu saka bheta kukumudza kuvaendesa vachiri kufema vachiri kuwana zvishoma izvozvo kuna ambuya vavo unogara kuti iwe kushamba tafuna
ngakwanisa kuti ungopa zundere uitingwa ririko asi pfungwa dzangu dzimwe dzandapedzisira kutaura wadzini ipauyo zvekuita ndokuti vana ivavo vachengeteke zvisazobata zvokwavo uyo akangogara chete achabata zvako asi andikudza nyaya yako apera baba uye togona kunza nzina uye vana asi kuona kwangu baba iko zvinhu zvanoyasiyama wetu vatisiya zvese mumba chemavarani baba vanotaura kuti pano ndichadzoka kana vana vako vavo ende mukadzi sisi wangu madzokera naimi amai avo anadzokera mashurera ndati inini kustrategiza kwenyu umba kwenyu nhasi makasvika mangwana kana ari bhizi achida kubasa akawisa bamini ndiye mama tadzora vana kumba zvina zvandimirira musha chakwanisa kuchengeta handizozvo unoasiya kana maona kuti uyo haasi kuzogona nenguva mune right kwete kunonyepa kunoti achikwa kuti amai izvi zvakambooma mazuva ano tanda kunga ndimbodzora vana vanogara kupa amai ipapo mambo chachikumbira vana vangu vasikaende kuchikore chachikumbira kuti vana vangoregerwa vangopedzisa kuti chikutemiro ipe process iyoyo baba chakukumbira kune baba baba imudhirisi 1 week yasara kuti 1 week yasara yaingazokutaziva kuti mwavesatira kuti mwira nemadzimai pachigadzirwa process yekuti vana vadzokere kuharara tingapedze futi nguva nekutaura kutarasiroeka pakarongwa nyaya iyi nemwana achaurira mai vake mukuru biyangu pamakaronga nyaya iyi yemuroro makapindura kuti kudii nina wemwana venyaya 1 2 tikaenderere mberi zvinokutaura sezvo zvakupera imini vanje amai handitika ndangati tofungidzwa kuti ndina amai vanogona kuvaka kuti muri amai vakabereka vanogona kuvakwa hamudzi kotsitsi kuti mhuri dzikapamamenyu dzakabata gozudai munokomborerwa zvisiya mai vadzeri munokomborerwa tasai kuna mai vakatora vana vaive vagudana chada sei ndakamubvunza makamupinda imindira amai zambo rake yemwero makataura kuti iwo zvaita zvandini pamba pangu hazviitwe asi mimi munogona kuzoita mukakona mutoda kuti vana avaita chokwadi amai ngachingoipedza ichichi uyu mufana uyo akanga afarisa vana ava vakavabvisa environment yakanga irikoza ambuya vavo vana unge vatadza kuchengeta munhu akanga achifarisa stereka achiri murudo iye zvino anenge atisudurukemo saka ari kumwa kuti ndikupfidzisa but anyway ndosaka vava kudari isu tungoti vana vanodzorwa ine weeks time zvikoro zvakuvharwa nini tichaona munoramba makaita sei mune moto here handizvozvo munyina chitsogera kuna adzimai vanopira nhasi zvaataura zvinga chitaura mambo zvinga ndambosenda kuti nhasi maya kudai vana nemapenyero akaita kuramba vana